Makandirera ndikakura saka nhasi ndinokutendai. Hello everybody from over there. Nhasi ndine kamfaro kaSunday kakaropafadzwa. Hanzi nhasi iFathers Day. A special day to appreciate our fathers, those men who brought us into this world. If not for them, tingadai tisipoisana matiti vakati creator to my small creators from Mudara God vakapiwa simba reku creator rekungoita born people, putting them into this world. Kuona kunyanganya kudaiso dibaba wangu ka vakandiunza pano. So it's a very beautiful day today, appreciating our fathers. Kune awana na baba vakavarera, vakavakudza, vakavachengeta, vakavaendesa kuchikoro kuma university, kusvika pakuwanikwa ka isu tatione vana namatiti. Asi zvakabvaka nababa vangu dai vaisada vasina kundiunza pano panyika. Especially me, for myself, I want to take this time and opportunity to thank my dad, Mr. Murata, the hero who's been there for us. We are 5 in our family. He's been there for all of us. He has taken care of us, funded for us to go to school, tikaenda kuzvikoro zvishinuo, tikachengetwa mukurwara. He's been there paying our medical bills. Avanambobvira vasiya kana mai vangu for one day. Through thick and thin, chembere idzodona nhasi they are together for years. It's almost 60 years now they're together. Vachingoti tichitadza vanongotigadzirisa chiti nhadziridza vanangu musaite izvi. Vakatibhadharira maschool fees, chinova chinhu chinorema. Nhasi tazowanikwa kuti ane vana vedu takutovati granny mudhara Murata. Saka ndinongoda kuteka this time kuti baba vangu vanobvira vakandinyadzisa. I am not even ashamed of my own dad. I'm proud to have a father like my dad. So I just want to appreciate him. Kutogadzirisa titi chimwe kudai toda kutoenda kumba kwa baba vangu izvezvi. I'm going to surprise him. I'm bringing him something. I'm bringing him something big to appreciate kundichengeta kwavakaita kusvika zvandave nanhasi. Ndingatopisa mapoto. I'm so excited about Father's Day today. But ndine vaya vandisingadi kuti happy Father's Day. Please musazvikwanisa for yourself. Maintenance, please. For myself, it's not Father's Day to you. You cannot be forced to pay maintenance for your own child. Wawakaunza pano panyika. Pawaimunza waita anochengetwa nani? Iko nezvi vakadzi vari kusafa vachichengeta. Ndautoti futi happy Father's Day to those single mothers. Mahiro magamba. Akasiwa nevarume ivava vamwe irresponsible fathers. Vanongora na baba vemazita. But they are there, they are struggling. Vachiti vamwe vana single mothers vatondesa vana kuma boarding cheko. Ari yega baba vari kuku vachinyanganya vachingoramba vachicreate. Vamwe varume vari 10 children. 12. Uri kuchengeta here? No. Saka uri kuvanzirei census kuti vanhu vakaundwe vangoverengwa iwe uchingozadza zvako usingachengeti. Kunyorwa mubhuku rekoti haunyari. Uri baba wai anonyogwa kucivil court kuti unofanira kubhadhara. Apo uchibhadhara sick money futi maintenance yacho $40. Uchitenge mwana anochengetwa ne$40. Chikoro cha $40 chiri kupi? University ye $40 iripi? Masingle mothers achistruggle. Ndoda kukuti happy Father's Day magamba ari madress. Ngori mukadzi but pa life uri murume uchistruggle wakasiwa nevana 5. Saka kuna baba maintenance fathers. No, it's not happy Father's Day. Sit down there. Be responsible. If you are a true father, go and cancel maintenance and maintain your child without being maintained. For the why? My father another nezvawo ndana baba vanochengeta vana vasingatumwe vasingatukwe nevanhu mumakoti. Andika happy Father's Day to you. Happy Father's Day to my father. Happy Father's Day to my pastor. He is a real father. Anochengeta nherera dzake nechi. Everybody else asiri kuchengeta mwana ari pa maintenance. Not happy Father's Day. I love you so much. Ndingaswerera izvozvi zvema Father's Day. Ndoda kutoendawo kuna baba vangu. God bless you. Have a blessed Sunday.